Elina ndidi kutaura nevanhu vanotiza nyika. Kana makabuda kunze, makabuda kutsvaga mari sezvinokuitwa nevanhu vamwe nyika. Varungu unoona muZimbabwe that's not their place of birth vazhinji wacho. Vakatobva kunze vari kuye kutsvaga mapastors or mapastors, whatever they are looking for in Zimbabwe. Then ndokwawakaenda iwewe kundotsvaga zvokuti mhuri yake ipone. Hauna kundotsvaga kutaura matuzu ounotaura iwaya. That's rubbish. That's rubbish. I am honorable Chinotimba. Kana wanga wasikandizivi handidika. Hatidi vanhu vanoda kufuma nemanyepo, vanoda kuzikanwa nemanyepo, vanoda kuzikanwa nekutaura zvisina zvisina. I don't think we have got your mother and father in your life. I think wakauraya baba vako. That's why you are talking rubbish like this. Nhamo kana kuti mhepo dzokusachengeta baba vako dzaakukusvikira. Uri benzi remunhu. That person anyora chinhu ichochichi uri benzi. Naya dzidza kuchengeta mai nababa kuti nhamo dzirege kukuwinga. Ukasachengeta mai nababa nhamo dzinokuwinga. That's rubbish. You are stupid. You are the best or the biggest stupid in Africa, not only in Zimbabwe. Uri benzi remunhu. Uri benzi remunhu. Come to me if you want something. Unotaura uri ku South Africa kana kunana Britain. Why can't you come to Zimbabwe and say Chinotimba wakaita zvakati? Benzi remunhu guru. I don't want to talk. You have never seen me replying in this group. Wanzwa ndinongoverenga zvemunotaura zvematuzi zvimwe zvimwe. Yes, they are not all vanotaura zvematuzi, but you are the biggest duzi remunhu. Stupid. Ndosaka usikachengeti mukadzi. Unoti kana wahurirwa nemukadzi wako wakubata isiona Chinotimba. Kana ukasachengeta vakadzi wako vanokuhurira ka because uri benzi remunhu. Plus dai wanga uri paduze ndaitomboedzawo futi. Indawo iri stupid yemunhu. Unondizira kupi? Wakambondiona. Sure from Manikaren to Marsh West. How stupid are you? Do I live in Marsh West? Do I live in Midrand? I live in Manikaren. But you are talking about Marsh West for what reason? Uri mbwa yemunhu chaiwo. Uri duzi. Satanic bastard. They won't go reproduce and I don't see that anyway. Iwewe, they won't go reproduce and I did that kita usine kwa uri iwe. Stupid. Watengesi wa itiza wondo kutakutengesa njika edu. Satanic.